tinoda kuzoipedzisa muno mudare muuye pamwe chete uye Sabhuku auye naBaba Shambare vose vauye. Ndine chokwadi kuti vari muno nani Shambare muzukuru wenyu anove mukoma kana kunin'ina wouzi ari ndiye watakata uya yatangataafamba nayo chaizvo karafa regai ndipinde mainhau inhau yatanga tasiyira padzira chokwadi zvatanga taisiyira padzira inyaya yekuti amai ava vari papa vane munin'ina wavo wawakapa pokugara hati ndozvo vapo pokugara zvakaitwa baba aripo anove baba zvisara pavanhu vakamupawo pokugara akavaka ndopaagerera naye. Zvino nhau iyi inhau isina kuwirirana yamuka nhasi. Ine mwana uyu anove muzukuru, vana vevana vava vaviri anove muzukuru uyo ari kutaura achidai ava ngavabva ndokuti tikwane hatiti pakapisipisi yavakapoya vakavake dai vabva ndo mashoko anga ano ndokuona kuti aiwa iwo hausi wega asi uno mukoma wako toda kunzwawo uno mukoma wako kuti anotoudi ndizvo zvezvo. Saka mukoma wako ndiye atizazwawo auyewo kudai tonzwawo kuti anoritowo kudii nhau iyi nokuti nhau yakaitika mumusha pane vanhu vari kutogara vanove ndo ambuya vagara. Zvino zvakanga zvaitika ndezvekuti vababa vanova sekuru venyu kwakabva ambuya vakati ivo kana zvanetsa kudaro uyu wangu akapuwa apa ngaauye kumusha. Zvino isusu hatizoziva kuti zvavari kuti auye kumusha kureva kuti godo ravo rinenge rakukumbukira vazukuru vavo hatiti zvimwewo futi isu tozoona zvakare kuti ava ambuya vakati kana aenda indiri kuti ndiye wangu ari padhuze anogona kuzotitarisawo takura. Zvino kana aenda neniwo ndakutoenda ngona patakasvika ndariracho. Saka tasheedza Sabhuku muyo timaridze misha nhau iyo haiwa tinouya zvedu kwamuri asi iye zvino toda kubvunzwa kune muzukuru mukuru kuti anoditowo kudii dare takulipa kwavo. Kutanga ndinoda kutanga ndichiti tikatarisa matunhu ese akagara simudzai zvikumbijana vanhu kutanga ndinoda kutanga ndichiti tikatarisa matunhu ese akagarwa aya tikapindamo havasi vana vese vemumisha imomo vakagara imomo. Vanhu unogona kuona kuti tine vanhu vatinge takagarisana navo vakabva kune dzimwe nzvimbo dziri kure kure vachitsvaga misha yekugara asi vakasikopiwawo nokuita sei pekugara. Hazvireve izvo kuti varidzi vemisha iyi vakanga vasiriwo vana vavaida kupopo kuti vagare avaiti vanhu vamabata zviri kutorera kuti vana vemusha imomo nzvimbo haitokwani kuti vapanane pachavo but vakakwanisa kuakomodheta vamwe vanhu vakabva kune dzimwe nzvimbo dzekure kure vanogara navo mumatunhu imomo.
Saka handigone kuona chingatadzi ambuya amai vabereka amai vangu kuti vagone kugara mumusha mataberekwa isusu. Ndobva ndapa example ndoti ambuya vakapa baba vangu pekuvaka, vakapa mukuru vangu pekuvaka, handiti vakasiya vavaka makicheni avo. Anovaka pamusara pavana venin'ina vangu akati nini ndatambura ndakuda kuuya kuti ndigone kugara imba yakasiyiwa nemukoma wangu. Handina simba rekuti ndokwanisa kuuya ndichivadzinga kuti amai ibva ipapo nekuda kwekuti ndashaya kugara. Handigoni kuita simba iro. Ndokwanisa kuti ndiende ndonotsvaga ndotonovako kutogara, ndotovako respect saamai. Saka ambuya vangu ava vakanzi vashaya kugara kana kuti vakanzi vatambura, anova mun'ina wamai vambuya vangu, handioni chinonditadzisa kuti ndivatore ndivachengete pamba pangu pandogara inini kuti ndigone kugara navo. Saka inini nemashoko angu iwaya ndinoti handigoni kudzinga ambuya vangu pavari kugara ipo zvino. Ndo mashoko angu mama. Okay. Nawo tatakateera mama akateerera me achirondedzera murumo arondedzera tinyatsozvinzwa zvaataura. Zvino tinoda kumboti tizwewo sapo nawe yaizvekimutaura ndatenda nokundiwanisa mukana wokutaura sekunzwa kwandiri kuita nyaya vazukuru vanazukuru vachitaura ndakafara ndichinzwa kuti nyaya yauya mumusha mangu yauya kuvakuru yauguru kana ndakatarisa amai ava mudzimai womukoma wangu ndikatarisa vazukuru ava vanazukuru vazvarwa nevana vomukoma wangu saka munzwa mupangara wakandipinda mugumbo wandinoti kuti nditore pini yokutumbura handigoni nokurwadziwa. Saka kuuya kwavakaita kudare guru rine ndakafara fani nokuti ndokunopa chiedza kana chirangano chakagarwa mumba vakatenderana saizvozvo handigoni kuti vatenderana pazvinhu zvavo ndoti zvakaipa nokuti chido chavo handitozoziva kuti zvinogamuchirikawo pamhuri iyoyo sei. Asi simba rokuti nditi zvamakataura zvakaipa kana vakagara vakatenderana ndomapindiro aiwa tiripo chatikuda ndichokuti vakatenderana zvakasvika pamurika ihausold iri mumusha menyu ihausold iri mumusha mangu ndopatirikuda kuti iye vati vari kugara ihausold iri mumusha menyu iri mubhuku menyu aiwa ndopatati chienda izvizvimunoka regai titaure ndichidai ava vanhu vavira mukoma nemunini nzvimbo diki igere amai ava inzvimbo yavakapuwa zviri pamutemo amai nababa vanhu vedomusara pavana vakafanana neuya anga ari papo muruba nokuti zvaunonzi musara pavana ndiwo wakuchengeta mhuri nokuona welfare yese zviri pamusha hatizi zvino mazwa asapo sapo wataura kuti kutenderana kwavakaita ava mumba hati ndizvo ndo kwatakatambira baba kunonetsa kufudzika kwako chandiri kuda chete pamwana kuti dzora mwoyo wako ndambuya wako dzora mwoyo wako chaizvo ndambuya wako
ropa richinje vacharamba vari ambuya vako vacharamba vari ambuya vako amai vababa vako vakati pukufa yana amaya Mama, tufanira kutarisa zvekumberi. Chemberedza asina mazuva idzi. Hatikuzvo mazuva ararama panyika akawanda pane kwavakuenda. Hatikuzvo unozvitorera zvavo. Vanhu hatidzidzei kuremekedza vanhu vakura. Kana vataura varonga unodzoreredza zvako uri kukoko. Fanike inini I respect ambuya amai baba. Inini pachangu ndo vakandirera, ndo vaitidzidzisa kuti nhoroondo yekuziva history zvakanyanya. Mudzimai wasekuru hatimubona zvese kana uri munhu mumba, uri murume mumba, kana uri mbavha mukadzi wako atozviziva atorarama nezveumbavha. Mukadzi andikaiziva musi wamunetsa uye makaita hondo unonzwa ndakuzvitaura atimazo pana asekuru vako ndo pane vanhu ambuya hapana zvakuziva. Nomurume wavo akavasiya ari pamusha here akavapashende kuti ndasendai kwatoko ende ndakatarisa murume iyeyo mukwasha wangu iyeyo mukwasha kwatiriwo futi respect yaita kuti unorespektwa nomunhu mukuru akadai ogombera ari pa aizviziva kuti iyeyu uyu wandiri kuombera ndiye anozoreva pfungwa yangu yakasara ndafa. Saka pamwe angarege kuzvitaura rege ndimukudze uri kuzwera regai tisanomupa respect handiti muri kubva inhau dzinowanika dzinoitika, asi ndinokumbira unyoro hwakanyanya kumuzukuru wangu, ndinokumbira unyoro hwakanyanya ndakuisira mbopinda yoto toda kutenda zvikuru tsanangudzo yose yatanzwa tasvika mutikatagara tazvionawo chingavo chikumbiro changu chikuru kuti muzukuru wedu agone kugamuchira neveridze mwoyo wakewo ndofunga manatso kujekesa zvazviri sarikujekesa zvazviri mukoma ajekesawo zvazviri. Saka isu tinozvitenda nekuzvigamuchira kuti zvakanaka izvozvo kuyanana kwakanaka. Unowana zvizhinji nemakomboro akawanda nezvinenge mashoko yakapedza tingangotendawo muzukuru ndada kuti kubatsira muzukuru wedu ndakuri vakachera izvino vange tiri pakutonga kudai uri muzukuru wedu ava ndatete veda vevanzadzeurongo ndiri kuda kuedza kubatsira muzukuru kuti upenyu koshesa kumusha kwambuya, koshesa ambuya vako. Kufunga ini sondero ndakaenda kuwedza kwawairera kwakanga kwakamuridwa kuchika kwa amai vababa vangu. Pane chandakaendera ikoko ndopanga kune rufu. Vana baba vari kuchava vakatadza kuenda asi ndakaenda ndinozivikanwa zvakanyanya ikoko nechikonzero chekuti ndinoziva ndokwakabva baba vangu. Kunyange zvinorema zvese zvinondiwana ndai ikoko ndinoataurira kuti mwana wenyu kana mwana tiranototara kuendera mwana wenyu aparara ndinononzi kuikwana kuda kwokuti ndinge ndichiziva kuti ndiye muzukuru mwana womuzukuru wenyu avo ndo unofanira kuremekedza chaizvavo nokuti ava vasi kutaura kwaita mambo achiti vanegona kufuna vachisipo
ivo vaya vanhu vanochinotsvaga ivava. Saka ndiri kukukumbirisa kuti zvigamuchire ngave padhuze newe. Ndofunga ndiwo mazuva angu andingaikuvakirwa kana ndine zvandinokuudza ndakukanganisira pakutaura kwandaita ndiregerere. Ininiwo shoko rangu riri kuti muzukuru wangu unowirirana nambuya wako zvandakambokuudza zviye kuti ava ndevekutonyengerera nokuti mazuva amashoko. Saka unogara pasi navo vakumbirawo ruregerero. Kumbira uregerero yanana nambuya vako kuitira kumberi kwatiri kudi ndo ana teteguru venyu ava. Vamuchazova munenge muchiombera teteguru wedu dai taizodii ndiye ndivava. Dai teteguru wangu andikomborera ndivhurirawo nzira nemakwara ndivava. Saka ndangotaurawo shoko iroro. Right, iwe shamari iwe. Nawe iripo dai ndanga ndiri ndini ndaitotenda kuti ndatsvagirwa mbuya wechidiki. Auchanovatsvaga kukwana simbotuku. Ivo vakareva ndo vakareva. Vamwe vari kutovapara kutovatsvaga kuita guruve kure kure. Zvino kana waisirwa padhuze warerutsirwa. Zvoda kuti zvipinde zvitovanhu zvinoda zvipinde mumusoro mako. Ndaunofanira kuzunza musoro sokuti nawe iri panapa ndeyekuti ana asekuru kushakwara vari pana. Mira mambo vachitaura isarukopa. Ana asekuru kumusha kwaamai vari pana. Ndo vamuri kuona vakataura. Zvino mangwana wakawanika chinoitika iwo wakamhanya neshoko kuna nasekuru. Hatiti kuti ana asekuru vati aiwa iwewe hatiti kunzwa kwauri. Rumata dai anga ari mingi asi zvino dare remunhu riri kuona kuti yes zviri kuitika but dare rino raona kuti munhu akapuhwa nzvimbo zviri pamutemo. Murumba baba naamai vakarangana zvakasvika kuna tsako akapuhwa paugara atinai. Muridzi womunda ndiani ndivaa. Ndo zvaonekwa nedare iri. Zvinoisi taakudzora muzukuru kuti ai tikuda vanhu vayanani hatiti bata vaka hatisi kuti tiri kutsvetera isi tatonga patatonga hatiti munda ndova vakati ndoda kuona idimburirwe nina wavo baba vakati aiwa hapana ichakaipa nhau yakanaka vakanakana nhau yakasvika kuna sapo nhasi ari mubhuku masapo munhu akavaka ari kugara hatiti zviri pamutemo. Saka isi tiri kuti tatonga kuti nzvimbo iyoyi akapuhwa zviri pamutemo. Sasa wachati idzi dzatari kutaura idzi inyaya dzokurayana zvinorudzora zvedu. Murikuba munonzwisa here kufamba takurayana zvedu tatifuna kusvika amen. Mazuva anotaura taura ndizive kuti zvataurwa ndanzwa ndipese pataurwa nezvese zvataya kududzirwa nevatauri ndinogamuchira sekutaura kwamaita amirero iwo mukoma vane mhuri yavo ini ndine mhuri yangu anditi chasaka kuti nyaya isvike paonekwe pese kunzi ambuya havabve handisiri ndarangotanga nekuti ambuya ngavabve. Nyaya yauya pakuti mukoma vada kutora pakapuhwa munin'ina. Inini pandakapuhwa pakuda kuiswa munin'ina tiite vatatu. Inini handina kunge ndakambotaura ngomo kuti ambuya ngavabve kuti vaiswa. Asi ndakati nzvimbo yandakapuhwa yakuda kuiswa mumunhu kuti iite diki. Saka nyaya yemukatarisa iri kuita kunge even kuno kwamambo kwatiri kuita kunge ndini ndakakwira dare handirira nokuti isusu kumba taingotaura saizvozvizvi akaudzwa wacho kunzi ivo vakapa apa ndipauyu apa ndipauyu ivo vese avangwasipa havana chavanoziva
iwo mukoma kuti vanitauriro vanoziva nhoroondo yacho yese yekuti pakagovewa apa kana kuti ini ndizosvika pakuvaka kana kuti ndizosvika pakumiswa nemunin'ina achiti apa ndepake padaida kukanya zvidhina havana histiri yavanoziva. Saka nhau yamuri kutaura yekuti hanzi kubatanidza vanhu ini ndinotomufonera mukomo haana paanogonifonera kuti munin'ina ngati musangane kana titaure kana ingave nyaya yemunhu ini ndinotomufonera mukoma ngatisangane anoramba hayo ngongo anofonera mukomo andi saka iri nyaya iyi ndinogona kungoti ndizvozvo sematongerwo aitwa ambuya havabvi inini pangu handisi kuda munhu ndo kwandiri inini chete pangu inini pandakapuhwa handisi kuda chii munhu handitika ende zvakadaro ndakumbira zvangu inini ndababa kumba mangu mukoma ndibaba kumba kwavo sekutaura kwavakandiita paaudio vachindituka handitika inini izvozvo ndakangogamuchira zvakadaro kureva kuti iyo inini ndine zita rasekuru rechishona ndinozishoniwa shambani ivo vane zita rasekuru rechirungu rekuti endi kushambani saka tirana enduro vaviri handitika vapuhwa zita raasekuru panyaya yekutaura ipapo pandoda kungoti ndingosvika ndinokuti ini ndichamira ndiri shoniwa shambari asiri endu iye achamira ari endu shambari asiri shoniwa shambari nokuti panhau iyika zviri kundibata zvakawanda ini ndini mwana apedzera kutaura even ini ndakabatwa zvakanaka nababa vake zvaasingazivi zvinopfuura iye baba vafa pakafa asekuru pakafa baba vamudii baba vatakasara nawo nebaba wavo ndine mashoko andaigona kutaura nababa wavo handitika avasingazivi ekuti pese pandai vafonera vachiti mukoma weititaura havazivi kuti ndaida kutaurira pamusoro pezvadaiudzwa nababa vavo handitika maererano nemhuri iyoyi saka kureva kuti nekuramba nekusaziva nezvandakaziva nezvandakadzidza nezvandoziva handitika tichaita ivo vachaita mhuri yavo vakadaro ini tichaita mhuri yavo ndakadaro hatiti mabawa pane mashoko ari kutaura kuti hanzi ini ndakapiwa chinhu ndakapiwa pakazi pakunzi panofanira kuuya mumwana ndoda kuti patitaurire ambuya vakagara vataura vakati vasati vatombotigovera vasati vatombotipa vakati pano payadi panapa kumba kuchasara vagotwe ragoti negotwe radhani ndo vachasara vachigara pano ini vamwe vese vakomana takusherisa kunyika saka zvokuti iye akapiwa nzvimbo yaakapiwa pakazonzi pakauya mumwe mwana akanzi ndakukupa nzvimbo yanga yagorewa kudhara ipapo ndinonangirana nazo zvakaitika ndezvekudai amai vasati vapa munin'ina wavo vakafonera isusu vana vavo kuti vasikana 5 amai musai vakugara pamusarara mai musai ndiyo mukuru ndakadafunga kuti ipo munin'ina wangu pekugara munin'ina wangu basa rakapera kuuya kupenjeni haana pekugara munozvionawo sei vasikana ngatitaenda kuudza isati taita decision yangu amai musai vakati hapana chakaipa amai munin'ina wangu amai bedu hapana chakaipa kuti muwape pekugara vakafonera vamwe sisi vangu vanonzi maikunaka ndozvandafunga amai kunaka vakati zvakanaka amai vakafonera sisi vangu vagere panapa vakati maisikunga ndataura nevakoma vako ndanga ndafunga kuti ndipo munin'ina wangu pekugara amene kuti munozoonawo vasikana zvakanaka here ava vakati hapana chakaipa vakafonera inini ndiri kutwerawo ndikati amai hapana mukutongerai munda wenyu wamakaita nemurume wenyu baba vedu isusu vakachengeta amainini vangu akubva vadiki ndombe yatinonzwa vaitovaona semwana wavo amainini takakura tichivaona amainini tichigara navo zvokuti chekudai baba vangu vangu vari paperi ivo ashambani tozviziva kuti vaitopa amainini rekugara tikati hapana chakaipa vakafonera endu muzukuru ndozvandafunga imimi ndinokuchekerai kwenyumuri vakomana kaipa mumwe nemumwe pake magotwe evana vangu ndovanosara pamba nekuti vakatsamurirwa pavo payadhi ipapo vakavaka makicheni avo vana baba nevakadzi vavo tese tikawirirana nazvo kuti hapana chakaipa uyu shoniwa dambudziko changamira haana respect nevanhu vakuru akaenda kunotuka mainina nemurume wavo vakati hamuna kodzero kuti mugari pano handiti
ambuya vamunhu mukuru havadiwi zvemhere-mhere. Amai vakabva vaita bp vatorwara, tafonirwa namai Usai, mhanyai mutora amai kunovarwara chii. Shoni wataura mashoko asina kunaka kuna mbuya zvavaafekta vaita bp. Tamhanya nasisi wangu tatora amai tikanovarapisa kuestimate. Tikamufonera tikati vaireshoni, iwe unoda kuzotonga munda uyu, ambuya vakanaka, vana mwana mbuya havadaro. Vanototi zvinhu zvavo tinoda kuva vazukuru vangu. Vakapihwa vazukuru vese kusanganisira iye Andrew kuti hafani kugara panapa. Handizivi kuti Andrew ari kumurengera kuti chii. Kuti akabvuma here kuti ambuya ipai munin'ina wenyu. Ina handiboni chaakatadza kuita. Aifana kuti ambuya apikisane nemuchemberi pazvinhu zvake. Tambotaura kuti mutemo muZimbabwe unoti munhu akanga afa asira mukadzi wake zvino. Chido chake kupa muzukuru kana kuenda. Vaigona kutorera votopa isusu vana vavo. Asi vakaita chido vakati vazukuru vangu havangatamburi vakavapa pekugara. Ari kuti akatukwa naEndru. Dai maodhiyo acho maanzwa mambo zvaaitaura pamusoro paEndru. Maodhiyo takamatumikwa achitukirira. Akunotuka pavakaunopagara here. Amai vako vakafa iwewe. Ndakapa chibage kuti chidyo parufu pamai vako. Mai vako asi ndamai nenyu mese. Ushaya kuti kumwana uyu mashoko ese ari kutaura. Isusu hanzvadzi yedu ichifambisiya vana ava, hatina vana vehanzvadzi yedu vatakasarudza. Vese takavachengeta zvakafanana. Vese tikavaendesa kuzvikoro. Akanga asingave nemabhuku ndiye hake, asi hatina watisina kuchengeta. Chero munin'ina wake akasiwa ine 4 years akachengetwa neani. Asi dambudziko revana ivava vari vaviri havagone kutaura ende havagone kuappreciate chavaitirwa chakanaka. Mukadzwa mashoko avanotaura kuna sisa kuti hamuna kutichengeta. Makamanikidzwa here kutichengeta. Pahama dzese amai vedu vafa ndimi mega makati munozvigona mukati ndovachengeta vanaka. Vachiudza sisi wangu mashoko akadaro. Asi ava vakatambura nekuchengeta vana kuti vedu vafa. Amai vakati regai tore vana muchengeta kumusha. Ava vakati mafura amai hazviti kuti mutambure vana. Akarwara rimutiendekwa hawati makumbo anonetsa. Regai ndichengete vana. Asi havaappreciate. Vanototi vakakura achitambudzika mukanzwa mashoko vanotaura kuvanhu pamusoro pokuipa kwedu vachitiipisa asi tichivaitira zvakanaka. Ndo mashoko anosimboti. Makoma. Amai ava nevarume vavo vanhu vavanopa pokugara vana vabereki vana vabereki zvakanzi apa ndepako apa iwo mwana wangu apa ndepako apa zvazvako nevana vavo hatizi kozvoparipo but tiri kunzwa inini kuti vakati vana vavo vabereka ndo vana vazukuru vangu vakati tinoda kuti iwo apa hatiti vega hazviitwe nomumwe vamwe havadaro nokuronga iwo kuti aiwa pamusha pangu kana ndakaparara vazukuru vangu vai ndo vanodimburana hati tiri kunzwa nachizva vagare pano hati muri kuzvi hazviitwi nomwe ndokuti tisikaita zokouya tinguti gotwe ndiani gotwe ndiani hatiti vasona batina kufana varoza azvinzwa hati ndizvo munhu unozvidzora wega hatina mamwe akawanda hatichataura tataura vanhu vataura ndokugara nhau yedu yasvika kumagumu kupera kwayo nokuti hatina maraiwa akawanda hatindizvo munhu anonzwisa anodii anonzi taura izveyamunhu pamusoro wechibodi yatenda mandipoumukana nangano kuti nokuda zvakadaro ini yangu fungo yadakamira kunokudai zvese zvavazotaura zvinosvitinotaura ini handauya kuzokwirira munda indiri mupanga yakapa munda ini yaifanira kuuya kuzokwirira ino ndakamutorera munda wake ini ndakainga nayo kuti uyu akati inini ndovigwa nevatorwa hatichada kuigwa nehama uyu kana akatoona ndakapapaniza ngaisi kana kuti chipatara chaino asanditevera ndonyaya yakandishungurudza kuti
vana vamwe chete vakufa vasingavigani. Nyaya yacho yavanodaiomasi tavasi vati vanotaura nyaya yavakunandikana paukava kuvigana yanachi nawo wakatarisa kwairi kubva hatidi nyaya yesiteni yakapuwa ndokwazvikuranzirwa ndo yatakazofamba nayo. Asi ezvino izvi ari kubuda futi pachena kuti uyu ndiendru uyu ndishoniwa mukoma wake iwaruda uyu ndiendru uyu ndishoniwa so shoniwa anofanira kufamba ashoniwa ende endru afamba areko ari munhu mumwe chete atiri kuzo saka taura kuti ndofunga makodhi yakuzi akatuka ayo hatisi kuda zvinhu zvokumaodi zima akumaodi tingatoremesa dare tingatoremesa judgment yatodwa kudhara panyaya hanisikuramba kwakuurayana chete chiri kunzwika ndechekuti zvaitirwe kana kuti ndataurire ndonyaya iripa saka inini handigoni kutumwa kudziita sori pandisi kuda kuti sorika ndichiziva kuti apa handina kutadza ende chakoti nditadze chii tese tiri vana vaberekwa naambuya hapana mwana akaberekwa nemumwe munhu asiri ambuya handiti nyaya dzese dzataurwa dzekunzi akatuka ambuya avo mashoko acho anotaurwa ekunzi ndakavatuka ivo vacho varipo ini ndiripo votaura kuti ndakatuka shoko rekuti handiti nyaya iyi yotongwa mumhuri medu kumba ikoko aiwa mashoko akawanda vachitaura munonyarara madzibaba ndakadzingwa kumba kwavava ndichinzi ndaramba nhau yevarume mukomana wemombe akadanana natete pamba akapuwa imba kurasika shamari ndikatitauri nhau dzatinazipaka iwo wataura pachena iwe wakati kupiwa kwakaitwa ndoku kwaafekita panzvimbo pako because pako pakuuya munhu wachitaura pane nyaya atokua ndo pauri kutaura zvino iwo pauri kugara uri kunzi ubvei hatiti kwakora saka iye zvine zvokatarisa mastensi ari kupiwa nhasi yezvine zvivanhu takati taona nzvimbo yekupa vanhu mastensi 40 by 40 iwo ingred yako yauriyo pauripa chengeta nzvimbo yako yako haurambirwe kana wafunga kuti regai ndiwane kumwewo kuti ndiwedzere mawanira unokuita hatikasi but pawapuhwa chikamu chedzinza nekwako tamureipa nokuti muridzi wapo aripo upenyu ndiye hapana munhu akapuhwa pokugara asina kuroora munhu aipuhwa pokugara ndiye akaroora kureva kuti muri kupuhwa mese nemukadzi wako atitiudzwa ndepenyu murume akafa mukadzi ari kusara responsible murume mukadzi wakafa murume ari kusara ari padzimba ndepavo zvino murume akafa shapari muridzi wako ndouri saka toteererana toteererana tikasi kutotenderera nhau iyi yatopera